Katsi ndinadzo. Katsi dziri 4. Ndinozvichengetera kuitira makonzo. Ndongogara nadzo pano pamba. Kufamba yes, tinofamba from my neighbors tichida. Uwandu hwekatsi dziri kutaurwa idzi wazobva papi kana muchiti munongori ne4 chete? Uwandu hwekatsi wazobva papi kana muchiti ndine 4? Handizivi kuti asi dzinoberekana dziripo dzacho. Toita 4 idzodzo yakatanga iri 1. Inoita vana. Ikaita vana. At one time yakatomboita vana vanokwana ngangoti 5 plus 4 9. Vamwe vanozoshaya, saka ndinozongotora ndinovacherera pasi. Ndofunga ndambotaura kuti dzinofamba hadzigumiri pano chete munharaunda dzinosvika. Ndisingazivi kuti dzinozovakanganisa here kugara, but zvinogona kudaro neimwe nguva nekuti umwe haazvifariri. Asi nguva zhinji dzinongoti dzikaendapo dzinongodzoka baba dzichida kumbonzwa vadzimai vachiti munhu iye haana kutouya pano, vakangosangana naye vakasangana naye murodhika kuda pamberi pemba yake, asi kuti iye kuti akauya panapa haana kuuya. Vachitaura vadzimai vanoti achiti kudii? Vanoti katsi dziri vaiti ivo katsi dzacho dziri kumukanganisa ugaro wake kumba. Nyaya yekatsi tinongonzwa vanhu vachitaura vachiti ndine katsi dzakawanda, ndine sofa ndine katsi 4. U4 hwacho u4 hwekuti hunowanikwa nekubereka kunenge kwaita hadzi. Munhukadzi ndakatoita kusangana naye akanditi kitsi dzenyu dzandishaisa mufaro kumba kwangu, kune yaberekera kupi kumba kwangu. Ndikati yakaberekera rini? Zvikanzi yakabereka ipapa into nevana vayo vari kumba kwangu. Zvikati ni kitsi yangu vana vayo yakabereka variko kumba right now. Saka kana muchiti vari kumba kwenyu handichanzwisisi kuti maakuti kudii. Akati ndeyenyu. Tukati madii kumbobvunza vamwe, handisiri ndega ndine kitsi muno, vanhu vazhinji vane kitsi. Ndo mapinduriro andakamaita. Ine handizivi zvangu vari kushungurudzwa nadzo, kozi inini handina chakaipa chandati ndaona chadziri kuita, asi mukutaura unenge uchingonzwa vanhu vachitaura mashoko. Saiye zvino pane mashoko akatobva kutaurika. Tine mumwe akasununguka mwana abva ashaya, vanhu vakataura kuti maida kuti ararame sei maichirume vane kitsi dzinodya vanhu. Ini ndikazvinzwa ndikati inini kana ndisina chandakaita handina chinondibata. Vari kungotaura vari kwavari. Saka amini iwo ukama hwenyu hatimbosiyai zvekatsi. Iwo ukama hwenyu baba namai chirume wakambonyatsomirawo sei takatarisa nharaunda yenyu? Kumira ndingapindura. Pinda yenyu. Kumira sei ukama hwangu namai chirume takatarisa nharaunda yenyu nevavakidzani kuti wakamira sei? Munowirirana here? Munodii? Nokuti imwe nguva nyaya yekatsi pamwe yaitozonguva iri pamusoro pasi pagara paine zvinhu zvinobhoila kudhara. Haipapo manje pane zvinobhoila manje hauzoziviri munhu nekuti anenge asina kumbouya kwauri kana one day. Tinongoonana uchingomhosana nemunhu mangwanani. Ini ndinoona sekuti ukama hwangu nevanhu hwakajeka. Nguva dzangu zhinji ndingori pano, handiendi kumba kwemunhu, asi kangokuona ugarodha lo wakadipo kumbidzana zvinhu hatinyanyi kukumbidzana. Zvinototi pane anenge auya wachida chauri chaunacho, yes, kana pasina hapana. Saka ndinoona sekuti ukama chinoshamwaridzana zvakanaka, hapana akambotukana. Panyaya dzekatsi idzodzi ndozvandikangotaura.
inini hangu handina zvakawanda kwadziri because kuti ndizvisima kuti dzinosvika papi kana kuti dzinodii zvokuti dzinosvika 19 zvishuwa kuti dzidzai dzakatombowanda because ndonyatso kutodziona zvokuti ndiye ndiri kwaasawira wangu ikoko pamaraini pavo saka kuzoziva kuti dzinosvika ngani ndongonzwa kuti vana vangu vachitizi kuti tinekiti dzedu 19 tinekiti 19 asi zvokudya huku dzinodya nokungofambawo dziri pamba padzo saka inini hangu ndiri sei ndakangoti pamwe iruva ravo because vanhu vanopfuya maruva akasiyana siyana so nezengova kungoshaya chinoi chakungosongoshamisa vanhu chokuti kiti dzikawanda dzikadarika 4-5 dzine dzakutobowa